Makadi mose muri yeZimbabwe kwamuri mose kumatima nenyika. Aiwaka zvazvinoita hanzi zvinhu zvikasaoma soko hamufunge. Vanhu munozotanga kufunga zvinhu zvaoma kuti zvinhu zvadai todii. Makutanga kufunga kuti ndofunga tikadai ndokuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Ndikuda kuedza kutaura kuti ndishiti hanzi chakachenjeza ndichakatanga. Apa ndikuda kutaura takatarisana neme-elections edu atiri kuita muno muAfrica yedu munomu. Izvi tinongonzwa kwakati kwaita noise, kwakati kwaitwa ma-elections kwaita noise, kwabirwa kwazonzi kwanzi. Mazvanaka zvinoitika izvozvo. Nekuti munhu kana iri competition munhu anogona kungosenzesa tactic yokuti awine. Ongobira kana zvichikwanisika ngatobira atohwina awina. Asi zvine noise zvinopedzera zvakuuraisa vanhu. Asi sezvandataura kuti hanzi chakachenjeza ndichakatanga. Ndoda kumbobvunzwa kuti sei munomu 1980 yatakaita ma-elections edu munomu, sei ma-international peacekeeping forces akauya muno? Sei akauya muno? Mubvunzo wandoda kuti mungondibetserewo nawo iwayo. Maona vanhu vakava varipo ivo vana Mugabe vakaramba kuti hatisi kuda kuti masoja aSmith vese zvese zvinge zvichiitwa naSmith, toda ma-international peacekeeping forces auye muno kuitira kubvisa fiye mukubva muvanhu, because vanhu vaive nefiye yemasoja aSmith zvaitwa naSmith. Saka havana kuda kuzvida nokuti vakaziva kuti vanhu havambovhota zviri free kana masoja aSmith iwo ari kutichengetedza security. Saka kwakaunzwa international peacekeeping forces. Nyika ikatorwa ikapuwa Lord Soames. Smith haana kuvhota paya ari prime minister of Rhodesia. Akavhota ari Smith. Nyika yatorwa yapuwa Lord Soames. Mazvanaka kwaive kuri kubvisa fiye muvanhu. Maona manje. Saka ini zvandinoona ndezvekuti dai kuri kuti zvinhu zvedu muno muAfrica kuti pamwe zvitifambire zvakanaka, kunofanirwa kusetwa board rinobva kuAfrican Union rine basa rekuitisa ma-elections kwese kune kuchiitwa ma-elections vasina kumirira kuti ndezvipi, vakafanana ne-international peacekeeping forces asi vari vemuno muAfrica vanogadzirwa neAfrican Union. Ndo kunobva vanoitisa ma-elections zvese nesecurity yacho zvese. Ndinodaira kuti imwe nguva tinogona kungominimiza kunesana kwese kwatiri kuita uku. Muri kuzviona manje? Nokuti tinongopedzisira vanhu vakungopondana nepamwe pano pasina kukodzera kuti vaite saizvozvo. Mazviona manje? Saka ndo pfungwa dzandinadzo kuti muchiona pagedhe rebhora riya rakaiswa manetsi ayaya, hapana kumbogara paine manetsi pagedhi. Ndinodaira kufunga kwangu ini, ndinodaira kuti pakazoiswa manetsi nechikonzero chekunge vanhu vaitirana nharo, vamwe vachiti raenda pamusoro pebhaa, vamwe vachitiranwa, vamwe vachitira zvodai zvikanzi atise manetsi kana ranwa rinobatwa nemanetsi. Zvino 1980 iyaiya pakaiswa manetsi, international peacekeeping forces ikauya muno, nyika ikatorwa ikapuwa Lord Soames, ndomva bhora ratambwa ndomva ranziranwa kwarakanwira ndikoko. After 1980 manetsi aya akamva abviswa, vamwe vakutiraenda nepamusoro pebhaa, vamwe varutira zvodai kusvikira tarovana. Muri kuzviona manje? Saka zviri kungoitika kwese kuna Mozambique, Botswana, Namibia, kwazonzi kuZambia, kwazoita sei inongo noise base. Dai kwakuti vatungamiriri vedu vemuAfrica vane chido nevanhu seva ndo vari kutungamiraka paisetwa ivavo board rinofamba richiitisa ma-elections kwese kwaanenge akuitwa asina kumirira kuti tazoita kazodai ayewa.
mazona ndinodaira kuti zvimwe zvinhu zvedu zvaitifambira security yobva ikoko kuAfrican Union ikoko ndo inenge ichimonita zvese. Hakuna munhu anenge achizovhota kana ngo ari mboipi nyika achivhota ari president wenyika iyoyo ngapabviswe. President anenge ari weAfrican Union iye ndiye anenge apresident muri kuitwa maelections imomo. Kana maelections apera ndiye anozotora chimuta achipa kuna anenge achinzi ahwina. This is if kana zvaitwa free and fair. Mazona manje hatina free and fair election yatiri kumboita muno muAfrica medu munomu. Vanhu vari filled up with fear. Fear inofana kutanga yabviswa first from the people so that people vote zviri free. Mazona manje saka vanhu vari kuvhota vaine fear. Munoziva zvazvinoita unoona kuvhoterwa so nevanhu kwete kuti vari kukuda asi kuti vari kukutya. Vanenge vachitya kuti zvino tikasavavhotera tinomva tanzai, tikasavhotera tinomva tanzai. Unogona kungovhoterwawo nekudiwa. Saka zvine paviri, kuvhoterwa nekudiwa nekuvhoterwa nekutyiwa. Mazona manje saka toda kuti tibvise fiye vanhu vaende kumaelections vasina kana mumwe munhu wavari kumbotya kana mumwe chete voita zvinhu zvavo vari free. Mazona manje saka ndo zvandiri kufungawo zvangu kuti hameno kungotaura kuti tingobatsirana. Ifungawo dzandinadzo kuti munguva dai zvainzaro zvaigona kungotinakirawo. Mazona manje haripere dambudziko redu rekunetsana muno haripo pera imo mumapati ezvematongerwo enyika akasiyana-siyana vari kungonetsana nenzira yekungoda kungotongoso. Vese muzanu vari kunetsana, kuna opposition vari kungonetsana. Ndo zviri matiri. Asi ngatichiitai kuti vanhu vedu kana takuita kumaelections fiye ibviswe. Poitwa chisungo chokuti kubve vanhu kuAfrican Union uko kunobva masoja acho zvese zvine zvichiitwa maelections ngazvichibva kuAfrican Union uko zvonyatsogadzirwa nemazvo. Ndinodaira kuti imwe nguva zvinhu zvedu zvingafambe zvakanaka. Ndo muhondo rangu mungo ndiregererawo kubatsirana chete. Ndatenda.